Hello, people. Oh my goodness. Karibu kama suchaja hivi. Ah, chini juu changu. I hope changa chichaja Jehovah we. Please, please, please. Oh. Highway. Please, kusanya seo, please. Oh. And it is my favorite one. Bluetooth mode. Hey, how are you? Okay, just kanga siri kuchaja. Say, she say, no, connect, please. Bluetooth pairing successfully. Chachaja. Chachaja. Later. Simba growth point. Iwe. Should he say? Yeah. Iwe. Check. Hey. Adoda chaipo. Abo. Iwe. Ikasonga akandoka farira. Akandoka chake mchato wangu. Guys, mimi ndikuze ndombofunga kuti tienda kuZimbabwe kadombotoitawo graduation party moza. Hasana mboita graduation party in my life. Tomboita. Andina gauni kani. Ndoda kutonosonesa rangu. Ndanotsvaka kutoenda pauyu ndaona kuti kunoku kune anopfekwa kuside kunoku. Hazvizozoitei. Ndikutosa kuti paUZ vanopfeka magauni akaita sei. Ndosonesa rangu. Zvinoita here guys. Tozvifunga right now. Chazviite tosonesera rangu ini. Tosonesera rangu gauni regraduation. Rogenga. Saka mbograduate again. Toita party graduation ceremony. Panenge pachikwa brother yangu ndobva ndaitawo neniwo ipapo. Ndinotonosonesa rangu. Ndinotenga mucheka mutawuni. Ndinonosonesa ndobva ndangoti itai kuti ingofanana nepaUZ. Bhozi rekunoku akashata anenge ane zvitambo zvakangodai dai. Anenge ane zvitambo like avapfeki akadaiwo so havapfeki zvinoita zvonge zvekuAfrica zvokuti unopfeka zunhu chorembera. Vanenge vakapfeka gauni reblack but kongoitwa kanhu kanoita kunge kasikafu wokapina nekapini keuyu. Apa anohayiwa kahutenge yohaya. Unongohaya wodzosera. Apa kudhura kwazvinoita kumahaya munoti yes. Pizza. Mahwane ndoni Peter. Pizza iwe. Pizza iwe. Hey.
Peter Peter Dinoku, Peter Peter who highway, pa graduation ceremony. Peter Peter Dinoku, Peter Peter Dinoku, uh, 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 eh, eh, Peter Peter Dinoku, Peter Peter Dinoku, eh, eh, Pita pita dinukula, pita pita dinukula. Oh, Pita iwe ndinyengere, pita iwe tenga gauni, graduation ceremony. Pita iwe usawomere, pita iwe sonesa, graduation. Gaundan bukan, pita pita ninukuda, pita pita milaneni, pita iwe ah, pita pita ninyengerere, pita pita milaneni, pita iwe every day, pita pita ninyengerere, pita pita sona gauni. Graduation ceremony. Pita pita tenga huku, pita pita tenga puku, zvekudya paseremoni. Pita pita iwe iwe, pita pita uruwe, pita iwe usagumira kurodi. Pita pita linokuda. Pita pita ninukuda, pita pita ninukuda. Pita pita ndinyengere, pita pita miraneni, pasocial media ipapo, pita pita ndinyengere, pita pita tenga gauni, graduation party yachoni. Pita pita iva strong, pita pita usawomere, nemari yechikafu, pita pita ndinokuda, pita iwe eyo, so kuyongempela hanzi chii Peter, a non-person Peter. I got one to another per. Let's see. Lots of see. Tari, Katlego. Oh, Katlego, come and tell me nice stories. Sha, Katlego, kupi. Chipo Magaya, Chinaka Tracy. Fortunate mucheka dzese zviri sei sei Faith Mponda Nox bla bla kuri sei Fortunate kuzinyero Omijamba muri sei muri bohere lokadi chidinga guys muchiri mulockdown yakati makabuda oro ndindega ndasara mulockdown guys ndinangomo hanzi chandi munemo zviri sei next bla bla safadza mupotsa vasheti kozinyero zviri sei zvake imagine Peter ayo let's write you changed your profile picture how to slay you are slaying urisimuka sei Alicia nyika dzino zviri sei Caroline Machabo sei okay menbisa link mendise link guys
I hope munopinda dambonzwawo nyaya dzenyu. Ndoda kutonzwawo nyaya zvangu tumadrama. Kanzwawo nyaya ombovata zvangu ndichimbofunga nyaya. Wanzi isi kuno open check chero tiri kutogadzira kuenda kumusha. Hii zvenyu zviri sei sisi? Zvenyu henyu guys. Haya. Zvenyu henyu. Indakambonzwa kuti kune airport yakavhura but airport iyi kwairi guys. Ndokumwa kutoita 3 days uchifamba nebhazi kuenda kuairport iyoyeni. Ona apa ungopindi kamusiti macho kungopinda zvekupinda zvezvi. Saka let's see pachanzi pavhurwa mabhodha kuti zvichafamba sei. What's gonna cook? Hanzi paida jiri zviri sei? Kuri sei. Guys, link ndaisa handiti uye mundiudzewo nyaya guys. Come and tell me my stories. Nangu anosvika pakupera ka guys. Ndoda kumbopotawo ndichinzwawo enyu. Ndakapedza. Hanzi ndatonhorwa my sister. I can't wait kudzokera kuJoburg. Mumbori kupi muri kutonhorwa? Muri kupi? Muri kutonhorwa. Guys, ndangosvika 15 minutes pasina apinda kuikira ndokatawo live yacho. Ndoda kumbonzwawo kanyaya dzevamwe. Katlego wacho haasi kukuminda. Katlego ndauye ndimbotaura naKatlego. Katlego ari kupi? Ariko Katlego pamwe atodonha. Ndoda kunzwa hangu nyaya dzevamwe vanhu. Uchimbondiudzawo tunyanya. Nhasi ndaswera ndichitaura mai vangu saka nyaya dzacho here. Nyaya dzacho ni nhasi vanga vasina nyaya dzachinakidza zvadzo stereki. Nhasi vanga vane mupeta. Moziva unonzi mupeta indari. Alright, iripo ndomira. Akumbonzwa nyaya. Susan rwakandinakidza. Susan sister Rudo Marwadzo makandinakidza so. Saka nhasi ndakumbonzwawo dzevamwe. Katlego hanzi link rakuti kakunetsa kupinda so hanzi unogona kupinda uchiti accept neFacebook as well. Katlego hanzi ndo zvarakuita like rinombokutenderedza kana kuti I think kuFacebook here unogona kuti accept kupinda neFacebook kind of. Ndokuti ubude kuseri uku. Chimbobaya futi. Mabrothers angu havadi. Mabrothers angu vakati nope, havafanira kuenda painternet. So ndoteerera zvinenge zvataurwa namabrothers angu. Usi kana ndazwa kumba but mabrothers angu akati chimbomirai kuti vaende painternet. Ona because I don't know, maybe when the right time comes vachazopinda zvavo. But mabrothers angu akati ndavambomira zvekuiswa painternet pamavideo. Handotoziva kuti vachandinetsa zvavo vega saka handidi kuzvimanikidza. Ndoteerera. Hanzi small one because phone yacho kwai kudii nhasi danonoka. Nhasi chekera ndoda kutonzwa nyaya dzevamwe. Rega ndiise uyu link futi. Katlego ari kuzama kupinda. Kwanzi unoaccepta inogona kuti accept using Facebook here. Iwewe unoti accept. Accepta. I don't know why vakachinja. Ranga singambodero kare moziva. I don't know why vakangozotenga uchinja. Tasina kana issue isu. Inozonakidza here live yachoni. Isenge izvozvi zviwesi mamwe vanhu mabhodha ava kuvhurwa. Anovhurwa wakawakaika. Anovhurwa wakangotarira kudai. Mumwe achingoenda kumba achikwira nekudzika guys. Wakangovharirwa. Ndokunonzi kuvharirwa mujere 7 months uri mujere guys. Ijere iri rinoiri. Aiwa. Nokumwe kwaunoenda.
Ona manje. Ona. Dambomira kumbotora nambe. Pandotora pesina mai vangu ava vanenge vakungotaura zvekwarare. Yo, she can't wait. Ndofunga kuti ndichidzokaona. Takagura tsitsi. Zviro vaitotaura zvekugocha zvavo. Zviro vaitotaura zvekugocha toti da kutomboita brain weshamwari kana wauye. Waona manje saka alright faith fandire. Anonzani? Katlego taipa undiudza kuti zvazodii because vamwe vaichitaura kuti hanzi unofanira kutanga kana kuti papadiwa password what but ukaona pakanzi Facebook accept kuti upinde using Facebook. I don't know kuti chii kuitika though. Hamena kuti sei riri kunetsa lingi racho. I don't know kuti sei riri kunetsa. Rega ndimirire kusvika pa20 minutes tione kuti roita sei. Guys, panext pedo ngatombokudza yangu panext pedo andakudza kuti pari kugara muFilipino. Yo, nhasi hamira kuti vanga nebirthday vamwe kuti vanga vane chii. Vanhu vangu vachiti Katlego azopinda Katlego. Hesi. Hello. Katlego. What is saying? Zviri sei? Kwakafuriza. Hello, Yaita manje. ndikwanzika. Wazopinda uchishandisa chii? Ndiri right. I think network yangu ipita ichi. Dropa futi udzoke. Ndangoshandisa YouTube but yandi director somewhere else. Facebook, YouTube, what? Vandati continue with Facebook, with YouTube. Okay. Voice rake riri kumashure. Ndisinai kuti nekuda kwetechnology yadonzwadzira ingwani tanga tapedza lockdown zvakanaka. Tatapedza lockdown zvakanaka wani. Ngaingonimirira ngirikiri intaneti ndidzokere kumba first. Waona manje. Ndimirire ndidzokere kumba first. Ndadzokera kumba first. Tozozviona zvechi. Kana nyange ukamboti kamboskipo pamwe ndatodzokera kumba nenda kuita timetable manje kuti musi wakati ndoita live maybe musi weFriday ndichita live maybe Friday yega or 2 times per week because obviously ndakumbauka ndakutoita zvinhu zvakawandisa manje ndakusora ndichita zvinhu zvakawandisa saka kuda pamwe ndozokoniwa kuhetewo mazinzanda zviri sei kuda pamwe ndenda kuzokoniwa kuita malive every day. Saka ndaenda kutogadzira katimetable. Ndakuzimu ndinenge ndichigadzira timetable yekuita malive. Timetable yekuita malive videos. Kana ndakuzimu. Ezi madira ndikuita kumbaka. Dai yekera ikaita. Is a Peter right? Video yekera inondida kundigwadzisa kudai nekuda kwevideo. Why? Video. Peter. Oh yeah. Katlego. Hello. Hello. Zviri sei? Ndokunzika here. Ukunzika but wakafreeza zvako. Ndiri right. Muri sei? Saka you looking cute. Wakunzika. Wakanorukwa kapa wakaenda kumbeyo. Namana network ine jealousy. Kosi uri kuyekera. Kana ndichipota ndichifreeza, I think in network Wi-Fi. The Wi-Fi is acting up.
I think the Wi-Fi has been acting up the whole day. Hello? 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 Hayi zvikuramba. Hello? Ukundizwa? Kwazvinoenda kunzwa manje. Ndofunga network yangu yaswera ichiacta up the whole day. Iripo. But apa inenge yakumboita ichiitarawo. Kwangu uri seiko holiday wakaenda pepe? Zvaramba. Kwakuripo ndakatamba nemwana. Wakatodzokera kuchikora apa? Yanga iri first time yangu kuona mwana ndiri kuchikora. Yanga iri first time yangu kuona kamwana kadiki mudiki. Kakachecheka. Aityisa. Gogo ndiye wakandidzidzisa kubata musoro wacho waita uchindaita zvichinzi bata kumusoro. Mheni uzi kuti mwana anobata sei, but gogo wangu akazondidzidzisa pandakwanisa. Manje wakatorwa mapicture wakatorwa mapicture una baby? Nditori nawo mapicture ndina baby. Saka kwainakidza kakuni ndiwe wakaenda uko hanzi network yake mahwana. Sa makavhura here? Makavhura chikoro? Really? Tori kuchikoro so. Makakurumidza kuvhurika iwe? Pakavharwa I think it's 2-3 weeks. Kungoti isiso like pa 3 weeks apa takadya 1 week tichipedza maproject kuno. Then 2 weeks voenda uko vwatodzoka. Saka munozovhara rini manje? Muna January. Tikunyora ma-exams muna January. December mune muri kuChristmas munoenda kumba? Then mobva mati January, mobva mavhara January. Yeah. Mozovhura rini manje? Handisi kuziva because calendar yedu yakadhakiwa and they are trying kuti why adjust ifanane nemamwe macalendars emauniversity mamwe. That's why tichipota tichivhara 3 weeks, 2 weeks. Ndiko ndakadzokera module 1 I had a retake. Ndo ndakadzokera saka muna January pandiri kupedza. Saka ukatongopedza wakutongoenda unotsvaka basa. Pamwe ndaida kucontinue nechikoro but I'll see that's what I'll do kuti ndocontinue nechikoro here ndonotsvaga basa. Waida kuita chii? Waida kuita honors? Uri kuita chii bachelors? Kuita masters. I wanted to come back for masters, but I will see. Same school ipapo? Yeah. Alright. Koma mako vari kuti chii manje? Vari kuti dzokera here kwati vari kuti chii? Munhu wese ari kutidzokera mama wese. Handidzokeri kuti but nenungo dzangu idzi dzekuenda kuchikoro. Mayesi mangani ikoko kuita masters? Pamwe kanozvisangana nadhu. This time paunoenda kumasters. This time paunoenda kumasters mune musina kuwadaka ndo pane chance yekuti unogona kusangana nadhudhu vari bho.
vanhu vepachikoro panapa, like especially department redu, like I know ndakuudza kuti ndine friend yangu anoita masters tinonyaya tese in the same department. Takatowapedza vanhu vese totoziva kuti kuno like it's a no go area. Kana uchiri kuzvida hako uri right usiri moyo wako usiri means mitika usabva usatare nekuno. Saka uite sei pamwe ndiri kuti maybe kapa unodzokera uchasangana muclassmate menyu pamwe uchasangana nemwari nani hapana ari nani kunoku, hapana, trust me hapana. vanenge vakuita kamasters handiti hapana. pamwe zvavakaita kubachelors zvasara manje ukaenda right ko ukaenda kubasa kwacho unenge uchida uchoshanda as a teacher ikati ukwati kustadza chii zveteaching. Not teaching. Maths chigo ndakangamwa ini. Maths unogona kushanda mubank. Yeah, teaching yes, cause right now vanhu vari kuita masters vakatotumwa kuzvikoro because of corona kuti vanobatsira maticha kunodzidzisa maths ichi. Vakanzi endai munobatsira because of corona. Handiti vanhu vaenda kuti like panoexpectiwa a certain number muclass, saka vanhu vanozoda maticha akawanda, saka ndo kwakaendeswa vana vari kuita masters. Nemasters kana uchiita masters kuno unobhadhara, unoita like vanokupa basa reTA like teaching assistant. Kuti like pamatutorials ndiwo unenge uchibatsira, so every month you are getting paid. So some vanozvibhadharira nemari yachona iyoyo. Really? That's really nice. Wow. So kuita masters kuitori opportunity because unenge paine mari yaunenge uchitowana uchiseva uchiita sei ona. Saka iwe ungoita kabhosi unenge wakutoshanda futi ka. Unless uda kunotsvaga chairo rokuti hey obva wapinda mubhengi ndichaona ndichadzoka hangu asi ndichadzoka. But iwewo manje pamawolese wakapesera kwenda Zimbabwe rini? Ndapedza I think last year muna April. Uchatsotoenda kumaraini kutone mafriends kutoti mafriends kana kuti 2 minutes. KuZimbabwe handina mafriends but cousin angu ndiwo mafriends angu. Hama. Right. Eyo. But ko ukawana mufesa anoti ndida kuroora but utoti relocate kunogara kuZimbabwe unoti kudii? Mira, pane munhu akambo like andidi. Pane munhu akambondipimba iye wekuZimbabwe. Ipapo last year pandakaenda ipapapo. Munhu acho anotozivikanwa asi kuti but ndakaona kuti anga ari mahwani because pese pale ndoti ndiri busy ndiri muklasi ndikuita sei achida kugara achitaura neni every time like anga asinganzwisiso kuti like I'm a student saka ndokwanisa kusava available. Futi kunetsa kwekuti like sometimes I'll prank him and he will say you're making a fool out of me. Iyo uchida kutamba nemunhu, just a prank munhu wokuti like you're making a fool out of me. Unoti sorry, unoda kuti masori kuita masori ndikati angazviendi. Ngagara. Saka bvara ndomusiya. In other words, anga asingafariri kana kutamba zvechikudo.
kutamba chikudo neprank yadi yadona ndinakidza akazi yedzaudzadza kuchinakidza manje aziyekela nayo mana alego network yangu I think wifi iri kunetsa iri very poor, like connection is poor. So ndaita ndeida kuti like Sunday ndikope chete patisingaende kutraining every day ndinogara ndichienda kutraining saka pese pandodzoka ndosvika malife anenge atopera. Nhasi hauna kuenda kutraining? Yeah, nhasi Sunday we didn't go. Toenda every day as Monday up to Friday, up to Saturday I mean. Alright. Ko manje chimbondiudza one example wakambomuprenga akatsamwa. Ndakazvi inini, it was on me. Ndakatora like anonzi chi to nurturing. But yanga iri magnet bandazviisa apa bandazvitora picture bandamutumira kuti ona chichi bandamuti on Saturday I'm planning on doing some piercings like nipple piercing yepagufu chichi but like achitaura nenipo achiti hey, don't do that chichi baba I was only joking but iwe unofanira kundiita like a fool chichi ndikutamba newe like aren't we supposed to joke hatifanirwo kusekera vandototi kunoyo mawani Ezi pamwe akarwadza kuti isingayo kana kuda kuzvibora mwiri wese ndozoita sei pamwe ndozvingabhora. But ndakazomuudza kuti I was joking ndachitotamba newe hana kuzvifarira mbatsamwa ngaende but anombondi network yakahlebo nhasi ma1. Wait, guys. Hey, ende ndikutobhuya kana ndatonzwa nguma uyu. Hello? Mukuona vanhu saka kana tatese saka togara tiri serious takarova serious tisingasekeri. Ndiri munhu anotaurisa anoda zvekufara anoda zvamajokes chichi. Ndikaona kuti apa handikwanisa. Ukati sori anobva ati hey unofarirana na sori hey chichi saka ndonyarara futi ndoita sei shamwari enda chada kwarimeprengirafunera sechiita achitaurange rimwe prengiro wakamboita nderechi compound long time Jesus is Lord. Ndeipimira ndikadzise kamera. Ndakamuka kungotete pana ndakagara pamba. Ndachida kukuudzai munhu ari kuramba achindifonera wandakabloka like mushurugu wedu uya wandakabloka like handinoziva unogona kusita foni kuti hello iri kurinedze here hello makunizwa indasikachatoswapa hei kumbiri ndaida kuti ndiri bhori sei ndaida kukuudzai kuti mushurugu uya tiudze akaita like muse ndiri cause ndakamubloka munhu akakufonera unogona kuseta foni kuti gete notifications from blocked numbers andidi so I would get some notifications from my blocked numbers kuti aitry kufona ichitry kufona but handinombobhokuita bother kuti ndimunbloke tichibva nangosiya on Monday wiki irapera ndandine friend yangu akati chiuya kukevin kwedu chichibva taenda so ndandakumuperekedza chinokwira ndakuya kumahostel ndamuona iye mufesi uya uyo cause anga asipo
ndikaenda kutraining, people would ask me ko ningi ari kupi, ndikati hama dzangu siyana ineni, ningi ndiri amai wake rini nokuti kundibvunza kuti like kudhara they would ask me, ndini ndega munhu aigara ine maancestors, so vandati asiyana ineni. So apa pandamuona, kumuona kwandakaita manje handina kuti aone kuti ndamuona, handisi nefriend yangu akati iwe ningi tarisa uku munhu akapfeka chakati ndiye bhati ndiye but aenda akatry kundifonera I think ukafonera munhu neprivate number dzinopinda nyangwe munhu acho akakubloka. Saka bva ndaudza friend yangu kuti ndikuona a call from a private number chii chikuitika, but ndibloke ndikufonere tione. Pandamubloka, it was an experiment, pandamubloka batra kufona neprivate number badzapinda, but saka ndiye ndanangosiya zvakadaro. Then on Thursday bazouya ipapo tatiri kutraining, vati iwe ukuitanga usida kutaura neni, pandangoita serious face vanati handisi iwe wasikuona kuti handisida kutaura neni, like vatacontinue netraining, vatacontinue. After training mumwe mufesi anonzi Katlawaso ndisazita wangu vanti Katlawa hausi kuenda here kunotenga dina chichichichi, ndikati handisi, but ndikumbira kuti undigire 2 liters yekoko, vanamupa mari. Saka uyu akatora advantage, ndandisina kumuudza room yangu. Uyu bvatora advantage abvaenda nakatoka kunotenga chikafu, bvauya wese kurumu kwangu. Ndokuuya like kupinda murumu mangu manje ini vandatobuda ndakavasiya murumu vandandikudzoka because ndandaboikana kuti munhu like zvivindi ari kuzviwana kupi zvokuuya kurumu kuti like uri kudei ukona. Saka vandabuda vandazodzoka, Katlawa is trying to engage me in my conversation awo vanangodairira chichichichi vazoenda. Saka iye pangu akubuda padhobha nditi ndodzoka here, pandati kunodii kudei usambofa vakabatsika panapa vatoenda like mangwana pandonzoti aenda like he went to Francistown, vanangosiya zvakangodaro. Then today life yanga ichifanira kutanga na18:30 na18:32 vandaona notification kuti he tried calling from blocked numbers, he tried calling. Vanangosiya zvakadaro, ndadosiya ndichamuunblocka hangu ndakunzwa bhoo kuti like ndabhoo manje munhu like talk to him nduku like ari kudei zvivindi zvakadai. After all he did vanongosiyana naye kwedha mavani. Hey, iwe compound uri seiwe? Ndiri right, ndiri kunzwa nyaya dzekubhotsikana. Jesus Christ. Is it because for one my buzz up? I don't know why network yangu iri kunetsa. Yangu nasiastoronetsa ndichitoti yangu iri kutonetsa. Ndiripo ndarova. Warovesesa unasi uri gentleman ukuti ange munhu akabva kunoroora. Unosongona kumapicture paFacebook ukachichisika. Ndichigere maybe nguva inoverengeka, but ndakaona nguva madatoti kubvunze pa maticheza ari kufamba here. No, but there could be several explanations. No, not at all. I mean, there are people who have expressed interest kutenga. Ndabvunza zvematishet network yangu yadonha. But I can hear you. Unozoona recording.
No, matichesi. No, so near recording. But well, Anozotarisa life yake achimunya. anozono chimunya, so we can't. Zvinongoshanda isusu tinopinda papi pakuti network yako iri kunetsa, handiti isusu tiri kutongowo kuzojoineyo network yekugagagaga. Crazy. Kana one people kana one. But maybe just to answer your question, because I feel like phone yangu ichadzima manje. I don't know what's wrong. T-shirts, no, as soon as ufamba chaizvo. But what I wanted to say, funny, my explanations are that all. Matichi ndapera kubve kudhare. Ndachotsvaga network yangu kuti chinja. Mamuchiti chii? No, tanchi tunozoona chachimunya, like hazvina zvamu, because hanzi neuyu hesi kumbi ndipo nhamba yako ndoda t-shirt. Okay. But okay, what I was saying is, nchazovapa ndainchiti zvonizvo okay, t-shirts anga ari low and my reasons achona ari straightforward. Well, I have not really been available sterek to respond to every message, but I doubt kuti as it stands now ndine message yemunhu yandakatumirwa yandisati ndapindura. So I know kuti sometimes with, marketing and all that, sometimes you need to, pane mumwe munhu wekuti vana Katleka vakakubvunza price ye-t-shirt anoti saka iwe unenge wakufanira kumufollowa apo kuti saka yako iyi ndeyekuti uri kuda kutenga here kana kuti uri kuda kundijairira. So lately wait. Katlego, do you want a t-shirt? Maybe ndakutengera ndinongomo. We need to say radio for t-shirts. We need to say radio, guys. Kumbi, wait up as well. We are. We need to say radio. Can you pembele uyu? T-shirt, iyo. T-shirt for Katlego. Ewe. Manje mama sozamba kurwadza. Jesus Christ. Chill us down. Okay. My late year data. Uchina ngoka shishiri ngoka. Apa sata kwa tiri kuye. Batira ngofara ina izo t-shirt. For Katlego. Ndatambisa senge chigonzwa kuti vari kudii vari kuti chii nduna ngomo kuti tinzwe maplans avo tanga tatambira isati yanzi kuya Faith yakakosha. Iko kutotenda zvisati zvaitika kwakanaka. Kunonyevenutsa even wachona abvunza. What's happening with power here? But what I wanted to say is, nanchitaura nyaya yema-t-shirts kuti vanhu please kana muchiuya kuzotenga ma-t-shirt tengai musabvunze then mozomirira kuti ndikubvunzei futi because ndoziva kuti ndozvamune muchida kutaura neni. Manje rwendo runo zvinhu zvava zvakakwidza. There was a week yandanchirwara, so I wasn't really that was 2 weeks ago, so ndatomirira kuti nditange ndadzoka. Nandaita makomba mumatama unozonzi apera palife hapasi pekuboya zvedzungu. Yeah, but well, I'm okay. I'm doing fine. Well,
we thank God nyaya ingoripo ndeyekuti miri wacho unenge wagarisa usati wambojungunuka, saka paunozojungunuka zvinobva zvaita unge wada kunofa, but I'm well. So I haven't been able to follow up. And then number 2, nyaya yekutotiwo lately there's been some other things zvezvichiitika, so dzinonguva even people vakatenga vachona they will attest kuti it has been a bit slower lately, but it's because inini I haven't been following up nevanhu vangu stereki. But the other thing also, masales anga ari mashoma, and vanhu vanogadzira matshirt vanoprefer to handle bulk. So kana uchida katshirt kako 1 ka extra small foot kuti uirambe uchipusha munhu ari kugadzira kuti shamwari ndikuda, ende anenge atoita tumwe twuma twuma favors here and there. So sometimes that's how it's working. But the other thing is vanhu vacho vanenge vanotoda izvozvo zvekuti titombopotawo tichidzoka tichididididi. So we are going to see maways ekuti topota tichifeature tichimbokunetsai, because matshirt aya anofanira kutengwa asati apera. And the other thing is lately, and I know it's coming soon than you know, vachazoda mamwe macolors especially, but kana usatombotenga yewhite make sure kuti pauchatenga imwe color uri kutenga white yausina kutenga necolor nyowani obalansisa, because white idzodzo ndiani wamuda kuita mapostori kunokumba. Because jira racho ndakaricheka karinozadza imba, saka imimi jira resero rinoti rizoperera kupi. So if I buy a white one and another color, then that will be fine. But well, oh, by the way, I got a message from Sister Knox blah blah and Budi kumba kwave koko vakati aiwa matshirt akatifita. Ndakati imaifunga kuti ndichakutumira yasingakufite here, ndozvandakangopindura no ndainyarara zvangu. But they were really appreciated. There are a few of the people vakatenga mwedzi unoi. Who else? No, varipo mamwe wacho havadi kutaurwa mazita, but well, thank you so much for your support. But pinda buda mulockdown une t-shirt unozoshaya kuti wanga wakagarire mumba. Ushaya chaunobudawo nacho mumba, shaya kana t-shirt. No. Katla ndinanzi na uyu Nanjuna Ngomo achandiconducta, then ndovapa ma-details ako. Okay, thank you so much. Oh, that's really nice. Network yedu yabva yaita stable manje, hausi kuona? Yes. Nekuta kutaura business. Bless God. Kunzwa dzawakomana kuti mapiripobidzi yaramba yatiza maimwana, ndofunga munhu iye wanyasa, ndofunga muchechi ari kutoshimanda zvakasimba kuti don't talk about me please. Zvakawo. I have a feeling kuti achauya. Uri kuzvifila mupfungwa mako? No, good like achauya. I know. But iwe wakati kupi zvakanaka. Mukomana anonamatirwa katleko anouya. Tondwara anouya mukomana. Ndo zvazvinenge zvakaita. Really nice. Toda kunamatira kuti Mwari vakupe mubatsiri akafanira kubva zuva ranhasi. Hello, Shema. How are you? Hello. Fine. How are you? We are fine. We're fine. Oh, vanga vachichema kwa want to see Shema, now vabva vanyarara vese kubva vapusa. Kumbe vatu vari kutaura ngapi? Andivaoni wani. Ndiri kutaura.
Handikuoni. Handikuoni iwe. Hello, Kumbi. Hello. Should he say? Hello, Katlego. How are you? I'm fine. How are you? Hi, Shoglin. Did you both? Did you say? Ndimo mune vanogona kuimba ka. Tine musicians angu panapa vedwe. Come in, see Shema. Murukudinzwa. Eh. Haya, mendiswape kuisa. Shema. Oh. Network yake ilipita mashimando. Hey, how are you? What's your name? I forgot your name. Uribo. Kunaise. Hello. Hello. What's your name? Unonzani? I'm Kuimba. I can't see your face, Kuimba. Oh. Where Name is Anonogona Chirungu, guys. There's Shema. Hello. I'm going to Shema. Jumbo start out. Hello. There is Shema. What are you eating? What are you eating? What are you eating? Eating what? Say I was eating biscuit. Kunashe. What are you eating? Listen to Shema. There is Shema. Yes, what are you eating? Shema. You are eating Shema. How much did you buy that Shema? Is it a sweet? How much did you buy Shema? How much? Bite Shema. Where bite Shema at hand? Oh, so your Shema is here. Oh. Say hello, Shema. Uruguite yako nifutishona. I will show. Talk to Shema. Look at Shema. Hello, Shema. Hi. What are you doing? Kimbers changing. Kimbeski. Oh, where did you buy your Kimbeski? Yes. Yes. Where did you buy your Kimbeski? What today? Inyatere. Natela Kimbeski. Ikembes. I like your Kimbeski.
Give me one. She just can just sleep the way with kana asingazoti njonzi chianongochipawo zita. Where did you buy your Kimbesk? Where did you buy your Kimbesk? Where did you buy this one? Where did you buy it? In the shop. Which shop? Where is the shop? Which shop? Which shop? You don't know? No. Kasma twins. No. Pane msikana pane msikana nemukomana. Vakomana chirungu chakaoma zvikwadi. Zvinototorwa zvimwe zvazo zvatotaura ndozvatainterpreta. Chirungu chinorwadza times ndotombotamburawo. Ndosaka kana muri comment section muchitaura chirungu chinotyisa ndechoti munochiwanako penyamba mune vanhu vanogona chirungu. Mina ndotaura shona. Aiwa, saka ndozvandoda kuwisisa inini kuti imi mani momutaura shona every day. Does it mean kuti nemuri monyu munotaura anotaura shona nditi? No, ini ndiri mainini vavo. Alright, but my parents vanotaura shona vese. Yeah, tototaura shona. Asi kana takutaura navo totaura English because havanzwa. Saka ndoda kunzwisa theory yacho kuti sapano zvagwa maparents esu anenge vachitaura shona. Then paanokura munovadzidzisa nechirungu. Munotaura navo nechirungu topamba chirungu. Ini ndindoswera navo saka during the day ndenge ndichitaura English navo. Kubva vari vadiki ndaingovataurisa neEnglish. Asi kana vabereki vacho vauya manje takutaura shona. Asi kana takutaurawo nevana tichitaurawo neEnglish. Saka vasombodzidze shona zvekudera vangutaura chirungu. Okay. Vanopika like kuti ndikataura pafoni ndichitaura pafoni paipa ndipo vanenge vachitotaura kuti masera sei makadii vachitongonzwawo. Ndatava totaure shona chete. Havasati vakuenda vanoita homeschooling. Hey. Vachiri vadika. Umwe wacho akatena 5 years last week. Uyu ane 2 years. Saka one ane 5 years ndiye waniri kuita homeschooling. Manje umwe yakainetse. Umwe yakainetse. Kana ndimunomusetera. You're making noise kuimba. Kembeski. Wati kumbi? Vana vanokura mwana anosvika 5 years achitaura zvinotyisa kudeso. Angachitaura ndi 2 years kana kuti 5. Anonyanyotaura pafoni stereki ndane 2 years. Ane 5 years uyu anongogona ita musikanzwa chete. Akanyarara. Mukomana. Uyu mukomana. Uyu ndiye musikana. Ane 5 years ndiye mukomana. Very cute. Thank you. Very cute. Bye guys. Thank you. Good night. Say bye-bye. Say bye-bye, Shema. Shema is going now. Bye-bye, Shema. See you tomorrow. Bye-bye. Bye-bye, Shema. Bye. Bye-bye, Shema. Bye-bye, Shema. Bye. Bye-bye, Shema. Bye.
One second. Bye-bye, Shema. Shema. Bye-bye. Bye-bye, Shema. Alright. Vari kurwira foni guys. Guys vatedzani vakaoma guys. Kuita sibling kwakaoma ngakuvharwa munzi nyarara ndinditaure. Jesus. Ndozvamaiita here izvi? It's so funny. It's very funny. Pongo kasunga zvakanaka futi zvekudai so asi but ndo zvakaita vhudzi rako here kuti mabraids. Mabraids ndakarukwa nemabraids. Ini ndikanozviruka zvo kumbi ndikanorukwa kumbi ndikanorukwa zvakaita zvauyo zvinondifita here kuti hazvindifiti. Zvinokufita. What is long post? Was very dangerous. No, nanchi consider face yako. Nanchi draw a picture. That's a long post. Why? No, nanchi kufunga kuti ne face yako inosvika kure. Wasika pane pamwe pekungofosa zvinhu kabut aiwa no zvinoita. Wakamboti waona hembe iri online wobva waitenga paunoda uzoitenge wozoona kuti asi Mwari ane vanhu vake. Ndinizozvokusvika level iri. Ndeyangu because kakechi 3 4 5 ndichichinjanisa mama uyu ndichiri reconnect. Hello. So tomboti akabuda palive ndiani anokata live. Wati kumbi? Unoti atatoposawo tichitoshaya kuti kozvizvi kuitika isusu hatina kuchera. Iri ko network yangu nhasi iri kuonererwa nhasi yaonererwa chamwari. Network dzikunetsa nhasi. Network yangu iri kunetsa, yasisi Shema iri kunetsa. Nyabhuti kumbi? Apa ndauya kupana apa ndine mubvunzo ka. Taura. Yabatwa nemiko network nhasi. Ega ndine network kushanda. Katlego mvunza ndida kuunzwa kana wabvunza wangu wakafriza. Katli. Jesus. Hello. Katlego. Angoti karenze kunyika kwa extro. Network yangu yabonetsa ndikudzika. Wasata taure wanga wachine mubvunzo kuti chii? Ameno mubvunzo kana chii like. Handizivi kuti chii. But inye good like I have a friend ndikudzika. I have a friend. Mukundizwa? Yes.
I don't know if iri mubvunzo kana kukumbira advice. Like I have this friend of mine and munhu anogara achiuya kwandiri for my advice zvinhu zvakawanda wanda. Like he's going through a lot, ukona. But nyaya iripo, like he's actually like dependent. Actually, I'm not dependent, but like he's depending on me for much, and like zveshe zvokuti munhu anogara achi like hambokupo your own space kuti uwe on your own space kana kuti like pamwe kudo kuona zvinhu pane zvaunenge uchida kuona, pane zvaunenge uchida kuita, but iye anenge achida kuspenda time newe achigara achi like achichema nemaproblems ake. Ndikunzika? Yes. Anodependa newe. Yes, achiuya ati like kwauri every time paanenge achiuya and haarege kwanoti kuuya. Like anogara achingouya kwauri every day nenyaya dzake. Apa iwewe pamwe unenge utori maproblem kuti like haconsider my feelings ako, like you get me. And maproblems zvekuti like anopedzisira akutodraina life out of you manje, cause anogara achingo like pamwe madays unogona kutomuudza kuti but izvi, cause like ndotaura naye but handiteerera, anotodzokorozva ndati usaite chi, then he comes back again crying saying that all this all that what not blah blah blah. So nyaya iripo ndeyekuti like izvo zvandataura kuti one, this is draining life out of me. Two, it's like I no longer have life of my own. Like andichaiti zvinhu zvangu mushe because he's always here. Zvokuti nezuro akabva muprogram mangu na 4 p.m. ndakuenda kutraining na 6 p.m. ndakatakura phone na 6 p.m. akatoita zvekufona kuti uri kupi, I wanna come to your room what not, kuti like he's like he's a clingy person, ndikunzwisisa, but manje akuzviitira kwandiri friend yake, ukona ndakutoshaka kufema, like I can't breathe, I can't do anything, I can't watch what I want to do. Toti ndoda kuita ma-affirmations angu, I can't say ma-affirmations angu ninga ari panapa, I wanna pray, I wanna do something, watch series, movies, or do anything zvandiri kuda nini, or talk to my friends. Ndakakuudza ine friend yako kuti tonyati saka anogona kutovideo call, sawira chichi kuti ndine munhu chimbomira, I'm with someone. Like I no longer have that time of my own. Like ndiri munhu anofarira space yangu, handisiri kutraining, ndofarira hangu ndiri ndega murumu mangu. Ndikabuda ndobvononyaudza vanhu but ndodzokera panapa, but munhu anoda kuswera ari panapa, you understand. Toti nditori nehope ndikuda kurara, anobva achida kuti like ataure neni, kuti like it's draining life out of me. I don't know if you get what I'm saying. Kuti ndikunzwisisa, not kuti I'm saying he's not a bad person, but I thought like he's not considering kuti ndiri munhuwo ndine life yandinaye yangu. Ane girlfriend here mukomana uyu. Good. Tunakubatsirana kuti maybe wotokuonera but she amutapirwa nebaby pamwe usati waona masignals and signs. Aiyo, but anoziva kuti like munin'ina wangu ifriend yangu, munin'ina, there's no how mukomana wako chi munin'ina kwauri ndokomuona seka brother kangu. Maonera unoita
You are kumuisa mubrother zone. Who told you kuenda kuswa mubrother zone? Dudu ka hatombodi kuswa mubrother zone. Dudu akutoda zvebaby apa. No, wait, Sisi Shema. This guy, I named Skana wake, but wakarambana, and every time I get my problems, he would come to me. Very Yes, good. that's candidate. Saka like ndine kuti like ndombotaura naye ndichimupa maadvice chichi but ndakazoona kuti but problem yanga asiri musikana ndiye because he is too clingy right now he's trying to be clingy on me but ndiri shamwari yake ndakutoona kuti saka muzvishishiti musikana wakazotofema because ndini like looking from a good like from kuti ushamwari hwedu inini naiye but ndakutotadza kufema ndakutotadza kurarama life yangu chichichichichi pamwe cause mumwe anobvunditi maybe this person anotokuda ukuona pandati amhenhu pamwewo but anotozivisa kuti brother yangu ndiri sisi wake ndinotoperera ipapo Wakamudala kuti my brother. Tungotaura like ngati ndomumadress ndichiti light yake is more like light yake kuti mfana wangu kuti like ndinoratidza kuti friends you understand kuti ndinoratidza kuti usori friend like friend chaiyo like uri friend ndo madaidzira ndinotokuita light yake chichichi No, but that level, let me tell you from a guy's perspective, without obviously concluding, because I'm going to what I want to say the core story and how you feel, but here the guy is not there to express or chingofoti chiripo chandinoona. I'm talking from but from a guy's perspective, sometimes if you are, we are not saying those people, it becomes so difficult for you to be normal when you're around that person or not. It's some stages. Why is it so easy for you to you know, like, because when you are connected to someone, time was company crash but what I'm saying is it's probably kuti because us as guys we sometimes use my cues whenever it's not by random chance yekuti munhu ari kukuudza my problems okay. Sometimes you are missing someone anokunzwa, and when you show that thing yekuti unonzwisisa, you are willing to be a listener, once you are a good listener. So it's unfortunate kuti approach yake aisikushanda kwauri. Ndo zvingoripo chete from the way I see it. Kuti iwewe you would rather prefer a kumbi type of a person ndanakirwa nevana zvekuti ngatitambe tese kana kuita sei. Saka uyo ari kuuya achida kukuguilt trap into, but I don't know, but munzwisiso umuonewo akatobuda murelationship achitoziva kutoti maybe kunewe, you know. And don't mfana him. It's don't chinouraya mukomana manje ichocho, don't friend zone munhu ari kuda ku but kumbi kudhara like zvazvisina kudai zvokuti aiuya kwandiri talk ndichitonzwisisa chichi ndichitotaura naye, but mazuva anozotoita wese zvekutoti like haadi kutombogara kurumu kwake, haadi kuti like ari kuda like ndichitoti akabva panapa na 4 PM na 6 ndiri kutraining anga akutofona ndikatoti
cause ndandiri muground ndikatodha ndichitamba inini munhu anga ari panze ndikatotidaira foni kuti ndikatobvunza kuti ndiani vatori ndikatidaira kuti ndichiri kutraining pandakabva kutraining vazofona futi cause kuti I feel kuti he's being too much now handina time yangu but like I hate to lie kuti ndiri kwakati chichi ukuona ndototadzawo kupinda pasocial media cause anenge achiona kuti ndiri online but handisi cause hameno kana uchindinzwisisa ndikati ndiri kwakati vazosenda message kuti bati Iwo the way I'm doing it, you prefer a shuruki kind of person. Not sakataka sakufonera amutifonere ava vanoita kunge uchikutsvaga uchikufonera uchiita sei they may get too much of too much for you. And also remember, if I know you, I mean I haven't had the opportunity of like we have shared a few conversations. I understand you are at school and most of the times you are working. It's not easy for you. So dzimwe paunowana ka free time uri kuda kuti umboexplore wonge uri wega and chichi. So sometimes also iwewe circumstances aungoriwo nezvauri stage yauri auskuda that type of engagement iyo yakadaro. But not to say that what the guy is doing is bad. It's just not working for you and it might never work already because of kwamakatangira. Ndosaka chingonzi dzimwe nguva akachigara ungotangira kwawo usasvika ako uri munhu wema gara utongori past is past. Manje wakatanga wambori introduce akatleko to your past because we don't know. It's not good panicha chinja. Maybe it's now how you perceive that person over time based on what they have told you and how you have come to understand them my issues avo. And because munhu akakudza problem yake akaramba chingokuudza kanoti vapane munhu anouya achitaura kuti ndarohwa nemufesi. At some stage wakubvunza kuti but iwe anomboroverwe chii, wakutanga kuanalyze futi. So that could be also the other thing chekuti iwewo you are now analyzing from your perspective kuti okay fine, but is it normal kuti munhu anorambwa zveshuwa ogoitwa yaari kuitwa iyi. So but it's also too much detail, too much information. Sometimes it's necessary, sometimes it doesn't work. The way I see you, I just say you might be too strong for the guy. That's why ukuboikana naye. So tongotode kuna mwasikana unongokabira vaingopinda. Saka wamujaja wamuyera zvinoita shero izvozvo zvekuti anokuyera ukuisa paskero chichi. It's natural. No, kumuyera kwandakaitaka inzwa kumbi kumuyera kwandakaitaka pese panenge achiuya like handimeno kana ndichinzwika ndikunzwika network yangu ikuita ichikata like kwandakamuita like ndaiona kuti like okay munhu ari bo chichichi ndichitoblema musikana because I didn't know the side of the story yemusikana but as they pese pavanenge vachitaura cause ndaimuti iwe hausi kuona kuti munhu haakuda here chichichi just focus on your healing chichi uchazoona mumwe ukuona and he would still go back to the girl. Musikana totomuratidza kuti shamwari handikude, he would copy those messages opesta copy kwandiri nini ndoona ndototi like shamwari yangu please just leave this girl alone ukuona zvokutoti like kuti munhu ake ndine problem munhu ake ari suicidal zvokuti like there was a time yekuti aichema. I went to his room zvokuti I didn't know what to do. Ndikati shamwari yangu what do you want to do, and he was like I want to meet my brother. Apa brother yake akazviuraya futi uko zvokuti like ndakatoshaya zvokuita neniwo kuti like you want to meet your brother. I didn't know what to do. He always comes to me for advice, but when I tell him, shamwari yangu, you are the one who is hating yourself. Ita cheka. Haadi kunditeerera. So kutoti anenge achiti musoro wangu uri kutema, I can't breathe katlego, 1 2 3 chichi. Like he doesn't want to listen ukona, but he still comes to you crying chichi uchitomuratidza. So sometimes I highlight my message nchitidza kero noverenga apo ndudzi kuti munhu ari kukuda ari like achiri kukuda here chichi.
I don't know. Ndipo kuzomwera kwandakazoita sokuti like I had to go back kumachat aimbondisendera ndichiona ndikatoona kuti like no, this girl kusiya kwaakaita uku, the guy was the problem. He was too clingy and aisamubvumidza kufema, aisamubvumidza kuva nemafriends ake, and that thing now is affecting me because I've opened the doors for him kuti anouya achitaura neni, like I give him advices like he's a nice person handisi kuramba, but manje akunditorera time yangu inini. Alright, toti dai ndandine mufesi ndichidanana, okay, I was gonna tell munhu kuti shamwari chimbobuda, I'm with my friend chichi zvokutoti nhasi, because nezvo ndaimudhoja nezuro kuma 10 batofona achiti are you in your room? I said yes, but I'm with company right now. Kuma 12 akaisa message futi, ipapo like I ignored, ndakatobva ndatoignore hangu. Then kuma makuseni ndanzwa knock but I didn't open, handina kana kutombovhu because like ndatoneta. I'm not saying he's a bad person, but like I'm now exhausted, like this is like it's draining life out of me. So vandazomuisira message vati chichi, vanoti I'm not feeling well chichi wadya here, ndikati handina but ndozoenda kunotenga chikafu, I'll go buy food. Vanditi vati like I'll bring you food, vanati no, it's okay, ndoenda like uko kuti munhu ari kuda hameno kana muchindi kuti yo ndaneta. No, but your concerns are justified, Shakona. I hope I take swim drugs, or take some other stuff. No, he doesn't drink. He doesn't do drugs. He doesn't. He's feeling the urge to like take And something. obviously, Not gonna kumunoka off kawani cheti like no. And obviously, don't do that. being a good-hearted person, so you also feel like you have identified a problem, which is good. This person animal weaknesses and I start that person. So especially in my context, like I no longer take it lightly. So I'm gonna sometimes when someone is coming to you, I think express it as not even my universities now. That department, the mental health and I don't know what to CIDC, yeah, kunoko. Rakakosha kuti ribatsire people. My friend the other day was telling me kuti munhu anogona kukufonera pakati peusiku. I mean kutumira email na 3 AM. Boss sends at that department. I told her to uzuraya ndaneta neupenyu, and they're like, why are you taking time? Uchuda uzurayira pa email pangu, like that's how my friend is. But but he was telling me it's really tricky. Because the next day you hear a statistic, so you are right to avoiding telling him off because you just never know. Last year we had maybe 4 or 5 cases suicide. We don't know what was going through, and just it's so abnormal. People are not talking about maybe they found but they're the most likely or very suicidal. So it's good to being a good friend. I don't possibly know over time because it's gonna strain you, and as far as I know, Shako, you are not. It is now. It is draining me right now. At first, yes, I was trying to like kunzwisisa because ipapo ikudhara pepe like angatori suicidal zvekuti like ndosachiti one day ndakatomuti because nino ndakatoshaya zvekuti ndikatomuti friend yangu, okay, what do you wanna do? But nditi I wanna meet my brother. Apa brother yake akazvisungirirawo kudhara ukona.
So it's like ndikatoona kuti chero relationship yacho newe inenge iri non-starter. Imagine makanetsana munobva tokuti ndakuenda, you miss me. No, I'm joking, but no, I understand you. I do understand you, Shakoni. So I know right now I can't like kuti kuzvibvisa uyu yake, cause I know he needs me, but zvatowa wese zvokuti ari kuda kuspenda time neni 24/7. Makansela aripo, but aripo like atoripo panapa. Ane dzimwe shamwari here. Ane dzimwe shamwari tumwe tumafesi, but he doesn't talk to them like matauriro anoita neni, like he kuwa open, but I know one kuti anotaura naye, but I know he tells me but it's like now musikana ndewokupi? na ex from face ndokunyika ipi? vanobva wese ndewekuno. Saka maybe ndo zvaiita nemusikana wake kusvika musikana wake azomusiya nenyaya iyoyo. Maybe I don't know. Right now neni ndo zvandiri kutoona kuti right now ndo zvandiri kutoona kuti ndofunga like the girl akazotosiya relationship nekuti like anga atori the guy was too clingy, achida kumucontrol, achida kuita se, cause inini ndikutofila pressure yachona, but ndingori friend yake, you understand, but iye munhu ari bo wake, he just needs wakambomudza kuti enda it's too much now. Ndakambomudza like those are things zvekuti like togara tichitaura nazo, hey, you know, telling a stranger your problems, what not, but vanhu havanobatsira shamwari yangu chichichi. I try to understand him, yes, but it's becoming like exhausting. But sei achida kuzopedzera maproblems ese kwauri asingazodi kunobatsirwa nevamwe. Hello? I really can't say. I don't know. Counseling zvayo kuendako. Counseling zvako, I understand kuti it's also a challenge. Like the time ndakatanga kuenda kuchikoro in SA, you know, I always tell people I'm not really munhu ari kuda kuzokurumidza kudzokera kuchikoro because kwakandirwadza. Most of the I sometimes felt like I'm just surrounded by buildings, like tall buildings. You know, that's when you can understand what it's just fortunate handina hangu kuzoita munhu ari suicidal. But when you get into that zone, zuva rinogona kupera ogara 24 hours. Wakagara chete chero usina. I think it could be a topic here. I don't know when is mental health awareness month or some other event related to that. Maybe it could be a topic, mental health, just to create that level of awareness. But it's real, and that's why maybe initially we took it lightly. Ngoti achibaba zvacho chiri kuda chinogona acho futi chichida chiri suicidal futi hazvinazvo kuipa, but ane problem yaanoda kuita se yaanoda kuti iresolve, and going to seek counseling, it's not the easiest thing. I still remember inini I had to be called. Ndakafonerwa basa nekuchikoro because I was doing a part-time job. Kumbe we know kuti you're good, but lately your standard of work has declined, and ndopepa ndakazoona kuti posha arwirwi kuti they understood kuti this person in a good space, he does perform so well, but there's something wrong. I'm no longer completing my task. Up until that was kubasa. When I was called to kubasa, you know, my response was like, you know what, I'm not coming anymore. I had to be, yes,
Like that's how bad situations can be, especially kuma universities. And beyond what you know about the person, there could be a lot more. Zvinenge zviri hidden. Pane zvaari kutoningirira. Pane Maybe zvaari kuto toitanga experience. mangwana zvedu. Toitanga mangwana. But So, you know, ndotangatora example yangu inini. ndakasvika pakuti inini ndakazonzi zvonizvo ndakashedzwa nahead of department zvikanzi Kumbi, we strongly feel kuti uri kufanira kumbozorora, you need to rest. Wakaona wasvika kushedzwa kunzi chimbonogara kumba umbozorora, kakatoona kuti hapasisina progress. Ndakaita even pane anonzi maproposals ekuti you're writing a research paper. I was the only person kubva department revhuru akarejecterwa. Akarejecterwa proposal. Proposal haifani kurejectwa. Yakarejectwa na-external, yakarejectwa na-internal, yakatsvagwa independent, independent munhu. Shero ikarejectwa futi. Shera, I don't know. By the way, ndiseveka vakati changamu. So everyone was really surprised kuti ndo zviri kutoitika. But yakarejectwa, and the person akandishedza akati Kumbika, it's not like there's no content. It's just a replica of what is happening in your head. That's what I feel. Zvikungobatana so zvikungodei so une ma-ideas but I think maybe we should inquire more about how the human mind works, because I feel like we haven't really come to understand. But exactly when I look at it now, about a year and a half later, I'm checking, I'm like, but Mari, pamunombotisvitsa panhu pakaoma. Ndakanzi chienda kumba, and you know, being Zimbabwean, kunzi unoshingirira and kucross a border, obva wanosira chikoro panzira and wastrugula kupinda into that institution. For me, that was gonna damage me. I don't know where I got the energy to respond, because if I had not responded, munanga kabata pen nebepa achichisign up kuti defer to next year because it's gonna help you. Ndakangobata pen ndaramba ndakavatarisa so ndikati, this is the only good thing chiri kuitika pandiri right now. So if I leave this, honestly, I might not even survive to next year. That was my response. Varamba kanditarisa zvakanzi, okay, I'm listening, go on. Ndikati inini, what works? Because honestly, ndomazuva ayana ndamborobwa mujobeki ndichibaiwa nemapanga nchiita sese, you know, it was just and for some reason the other areas of my life were not working. So I don't know where I got that response. Ndakakumbira break. Hapana student inopiwa break unge zvandakaita. I asked for a month and a half. I don't want to be attending my lectures. I want to be at home. I want to, because I feel like my pressure is being aided by the fact that I'm having to commute, and then Rupita saying, yeah, it's true. So ndakavaudza ndakati I need a month. Ndakaripiwa a month and a half. Ndakati you can only allow me to defer to next year if pandinodzoka my performance has not improved. Also, I went home, I prayed about it, because where we come from, mental health is not an issue. You get it. So for me, experiencing that, because I can be in a crisis, but you never know. We are born and raised, especially us guys. Ndosaka ndanchida kuenda to that side yemface yekuti ukatoona munhu asvika by that stage yekuti ita open up, it also shows something not only about the person but even iwewe wacho ari kuopenwa up to, because indogona kutogara wiki rese with my sister. I stay with my sister. Ndakagara asi kuzoti ndine problem, but ndozoshuta but then ndakatomuudza, she might have helped me in a way, you know. So sometimes a problem shared is a problem solved, and I'm glad that you took up the initiative. You know what? Maybe I'm not handling this in a good way. It's never easy to handle. You know, there's this one
my senior at work, one day I respect her so much to the point that I've always been indebted to her because of the extraordinary things I can go throughout my whole stay in that place. She is the one who could motivate me with Kumbi. You need psychological counseling. And pandakatosvika counseling kwacho futi ndanditone attitude, so you are not the only one anotosvikirwa uko counseling kwacho ikoko unoita asika munhu akatotry kundibraina, you know. Yes, because zvakafanira munhu apinda mental institutions. I think Sharon ndakamboka illiterate that a friend of ours akarwara just before exams. And you know how it is before a crucial thing. So takaenda takanomuona akati guys inandipengi. It's just an institution iri kutongondi. That's exactly this, that denialism yakawandisa yekuti you will never accept kuti you are in that condition. So I'm glad with that guy, weak as he is, and I'm glad you are not also taking advantage of the weak. Unogona kutoita zvaunoda naye wakapedza. You know, it's no longer one-sided these days. No, it's no longer one-sided. Trust me. You can, with the stage ya resources, unogona kungomunyepera kutoti ayondokuda. Ototanga kukanda gift otomuisa pakona. You know how it is my relationship work. So I'm glad that you are still trying to say if ever. So what I'm getting from you, you are not saying kuti ndakamuvharira panze or ndinonyanyomuonera kunge kabrother. You are saying you need to come to a position yekuti unenge une munhu at a level yauri kuziva kuti pfungwa dzake dziri right, iye wachona ari right, and you get it. You cannot afford, and it's very right of you, kuti ungodzwira munhu tsitsi into a thing, because funga kuti munhu akakuira na 12 p.m. unomunyaradza sei? 12 mausiku unomunyararidza sei? Unongori magumbezi wakari zvirari. I'm not suggesting anything, but I'm just saying unomunyararidza sei? So you are trying to you are trying to avoid zvimwe zvinhu. Because ipapa like chiri weird, like izwaka chiri weird chakazoitika chekuti like chakaita kuti ndivhure maziso like network yake iri kuenda kutamba dzokorora ipapo chiri weird. There was a time yekuti chakazoita kuti nditi what's going on, like aita kuti like achibrusha bvudzi rangu achitamba nenzeve, like I was like kuti like nakashaka kuti ko munhu uyu, but maybe it's just like just pure friendship. Maybe I'm like ndikura kuti pfungwa dzangu ndo dziri kuita kumhanya kuti like this person could like ndoziva anofanira kuti uko kuti ndizvo zvakazoita kuti ndosaka ndi no, this is not this I can't anymore, I can't. Ende simba remunhu ane trauma iyo yari mstate iyo rakaoma unogona kuzvishaya, saka please yeah, it's not supposed to touch your head anymore. Ndosaka nchiti like ukona kuti ndati he would text like every minute or call every achibvunza, are you in your room, are you ndogona kutonyepa kuti no, I have company right now, no, this is going on, no, this what not, I can't. For me, avoidance. I'm not saying he's a bad person, please don't get me wrong. He's not. He is a good person, but going through a hard time. But hard time yake haifani kusvika pakubata zheve yako shamwari. Hard time yake is to stay in his only lane of the hard time, not kuzounanikirana kuzheve dzako nebvudzi rako. But avoidance zvayo haisi solution. Unoramba uchimutisa, funga kuti munhu anokwanisa kuyacho kunokera. I think at some stage I don't know kuti how, but also creating a platform yekuti anona kunzwisa kuti he cannot come to your room
anyhow, any other time. Because we are also looking at your safety. Do you know, kuti inochinja automatically when you know something ends up happening kwauri? We are no longer considering kuti angane these cases dzisina kudiagnoswa. Remember apa pandisuma madoctor pa internet tiri kungofungidzira. Saka, what is important? This case, maybe it's very tricky. There are people, I'm not saying, I did my disclaimer. Can you there are some people who are so cunning, who can take advantage also of your good heart. You know, just you being available for them. Panongo nokutoti anotoshandisa itori strategy yake iyoyo kutopinda nekwana zvaanoda. Kutongo player ndiri murombo ndiri nherera. Pane munhu anototanga kuzoti ndiri nherera murelationship oshe kuti saka zveunherera wake nerelationship zvinopinda papi. You get it? There are people vanotongo vanofunga kuti maybe ndandide kufunga kuti maybe zvichaita mukomana handitakatomboda kubata nzeve yake kudai so mupfungwa make inameno ndakutofunga kuti mupfungwa mamukomana akutofunga kuti uyu abhebhi rake ndo mafungira ndikuti. Number 2, uyu mukomana uyu anogona kuti iwe ukatlega ukazoona muface aunofarira wakudana naye anogona kutsamwa. Akauya akakudhadhaura kukurova kuti zoniwa itotipedzera nguva yangu kuda kana kutoti hasha iye aida kumbokova zheve kuda dzisema naye akakudhinda kuti saka iwoka it means wakatonditambisira nguva yangu. Pane mwana wemaatachment ekudai kutoti saka inde tofunga kuti we are good together nhasi ndakuona une this guy what's going on wakupa attention kune face you koinini. Some people are like that. Saka kungofungirawo conclusion kuti next time maybe ndozvichaitika ototsamwa kuti sikaini ndaifunga kuti we are together iwo wakutanga kudana nemunhu uyu ouye anogona kurova anonza rova but zvipakawanda. And the other thing hango zvangona, but I am generally an open-minded person. I believe, for example, that my girlfriend can have a male friend. You know, I was just watching a few days ago, there was a debate. So in your mind, I can see kuti you are still registering kuti this is a friend. But when my dynamics ekuti kana ingori opposite sex here, they are really complex because there's someone anenge ari genuine and there's the possibility emwe munhu wekutoti pfungwa dzake dzitori kumberi or ari kutotema ugariri in a relation, you know, you're building up towards something. So it's also a warning for you and also a lesson, I guess, in a way, kutaura kuti you should also have boundaries. Because even kutobatana musoro, for me, they were msikano wangu ndototi musanyanya utamba muchibatana musoro, you know, those are mwaidudunuka musoro pamwaidudunuka waidudunuka musoro. Aiyo bvudzi iroriri bvudzi pekutanga aitambisa tumabhidzi utu kuba aitamba nekuti aibata tumabhidzi like baatanga kungodai vaenda panzeve manje kuti ndibva akazoshaya kuti like you know, like personally I'm very sensitive. Maybe because they are friends like that wekuti vanogona kutamba kudaro pamwe hakuna akamboita friend yekuti like they would play like this and no manje inini cause isisu wamwe like inini alright kuti like ukuti nzeve yemunhu like aitambwe naye kuti nzeve mutsipa nzeve pane mapatsi ekuti like hautambi even ruoko iwe unozoti chero ndakamboda kuseka ndaenda kune imwe chechi so uzoti paipa panonzi vanhu chimhoresa nechichi yapera vanhu vachikwenyana muruoko ndakati kumhoresa rudzi ikoko azvizi pane munhu akambotikwenya ipo pamenda ndiri kuzimbabwe munhu wacho ndatina gogo ako munhu paamhoresa baakwenya ndinambonzwisisa mbuya wangu bvatanga kupopota iye munhu mwana uyu chitimbirashaguko hanzi chiko madhavadi hakuna chine chiri kuti like zvinorewei hanzi pane zvazvinoreva
Handizvo zvinoreva kukwenya munhu maoko. Ngatigoverenga kuma-comments. No, he needs professional help. You mustn't let a guilt trip tie you to him. I believe he has a hidden agenda. Anoda kudiwa asina kunyenga here Shema. Mose kuti vakomana vasingakandi shoko asi otongoita automatically fall in love nemunhu. Ototi ndikoko Mose. Ine maerewekera kuti it's true. Yeah, Actually, but it's true. Inini kana ndakatozotanga kunyasotonyenga direct sorry like I believe in building friendship. Handizosvika hangu pakuzotongoti totozongoerekana taakuita zvatinoita vanhu, but for me it's not easy kungoti ndasangana newe katleko izvozvi zvandite no ndatoti shamwari ndokuda inhema, the odds dzekuti tichinyasodana nayo inhema. For me I always groom someone not for too long tokuona kuti do we at least, because I didn't believe hangu kuti munhu anokwanisa kuita musikana wangu when she's not my friend, because unenge wambodarika sei pasi friend zone ipapa uchinopinda uko usati waqualify, if you cannot be my friend. Saka ndinotanga nambotambawo nemunhu mbichana then ndobva ndazongomuudza zvangu, but it's not automatic for me kungoti zvezvekutotongoona munhu achifamba akazvitakurira musika wake then ozototi andanakirwa. It doesn't work like that for me. I know for others it's possible. Inini chero if ndakaenda out, I cannot just meet someone muklub then ndatoti hey, this one is good. No. So it's possible hazvona kuti yes, people vanosiyana ma-approaches. Pane vaya vane dziri high dzekungoti ipapo ga, and it works with some people, it doesn't work with some people. This guy potentially could be that person anofarira kudevelop a friendship, but ari kuda kuita hake friendship yachona ane a lot of drama. Iro drama iro rakawandisa stereki pamunhu harizonakidza ende neizvozvo izvo. But please, nyaya yekubatana ikai iri very sensitive, especially kunesu vanhu vatema. I know with other races it's possible kuti vanhu munogona kupanana mahug, machichi and all that, and we still accept that, but also consider the space yaunenge uri. A hug makavharirana mukamba kenyika kaka one room, it's different from a hug in a boardroom. It's hug different from a hug muri mustadium. Yes, it's different from a handshake muri muchurch. It's different. Wakashekwa rwoko uri mumba unotosvika kuti ndakushekwa zviri kuenda nekupi, you get it. So nzeve yakabatwa mupublic unovhunduka, yakabatwa muprivate unoti asi yes, you get it. So zviniso zvakakosha man, ndo mananivhebha. That was an extreme non-verbal though. Yeah, it was overboarded. Zeve iwe nyange ukadaunosati unogona kudana nebhebhi ugopedza 3 months muchingoita hagi usati watanga kukweva zheve yake kuti hazvisi uyu mufesi uyu akutotsvaga bhebhi uyu handiyambokuudza mufesi anenge akutokukabire iwewe katlego manje anenge akutotanda nebhebhi mupfungwa make. I think akutoimagina ichekubhebhi. But like nematauro andinoita naye like he knows kuti haana basa nazvo izvozvizvi kuzongobata zheveka utori nedzimwe pfungwa dzaatori nadzo nezheve dzako izvozvizvi ari kubhumu pake. Ndakatozoibata zheve yaka next time ndinoadvise different way. Unotozoti udzoti yakatanga iri nzeve, but usaka tangoti keep a safe distance. Iwewe you are not, like, I'm not saying, even vanachiremba ma-frontline workers vanoda ma-PPE, hanzi ma-PPE wati protective equipment kuti vapinde munonzi mufield, handiti? So iwewe it's not safe for you to do counseling and all these other funny things you are doing usina that protection. If you are going to offer counseling, the least you can do, try kugara zvako muchiitirana counseling dzenyu panze. Let's go out for drinks. No kuvhisitirana kumba. Things have to change. Unfortunately for him, kana akazobhoeka nastereka anozoenda yake ega, but hakuna chiremba anopinda mufield asina magloves, asina machi, asina chi. Kana wafunga hakukuita zveukoti nekuita sese nekurapa vanorwara. Even ikoko kwacho kwavanonyatsoziita munosaina mafomu
woona kuti hausi violent, hausi chi, they cannot just allow you. So keep safe. For me, ndo mashoko angu andingangotaurawo hangu. Iwe nyangwa akati ndakuzviuraya achikudedza kurumu kuti uya pano ndakuzviuraya. Itori kuda kutokuita blackmail. Blackmail ke kuti ndakuzviuraya. Blackmail. Haisi blackmail. Akapitira kuzviita uyu kuti anozviita uyu. Iye tobata zvinopenya kudero anga atozviona ari mukati make. Hapana kana kutobokupa mari yacho yekunotenga mabraid. Asi kutoda kuti touch and don't touch. Aiwa uyu ndingotyira hangu kuti achaita drama kumberi. It is the jokes aside. Akafita kuita drama kumberi. And achazotoka affectera hako relationship. Yes, anenge achaisa madestroyer because anenge aonesa kuti uri kumuhwisisa akati akataka kuchema unobva kuti no don't worry but zvikuita kazvirikuita. Ende mumwe musi muchasangana mese muri wiki. Nzeve muchasangana mese muri wiki mumwe musi. Nzeve manzwiro wakaita uri strong. Anosiyana kana uri wiki. Saka because you are not always going to be strong every other day. That's honest. Even shero chehama yangu anogona kutodudza kuti achakare nase I'm not just feeling well, not physically but just inini wachona, you know. Zvezvekungoti it's human. Akubata. Unongobata kungoti unongomuka wako uchingoti asi Mwari upenyu hwangu uri kumboenda nekupi chaizvo. Mina unoziva kuti pane the worst person wangona kuti uyu akanaka. Kosamwe musi unongofunga kuti amanaka izvinhu zvangu ndakamumaka mupesi yauya but dai angu ndimbundirawo zvangu so unoziva kungonzi kana inini kana vanhu vaikuti tikatoatarisa ndotoona like kana kuti munhu nyangwe tikasara tiri 2 nyangwe zvikanzi chichi hapana. But I like how you trust yourself zvako but nzeve yakabatwa. Aiwa kumbi yakabatwa asingazivi. Munhu aida kutoadvanza mbahanzi kuroko. Handakaona mabhizi anopenya akati zvangu zvaita nhasi. Kana hauna kunzwa Katleko zvaataura kuti hanzi ndakatoshaya kuti zviri kureve chii. Do you know kuti pane unorova ndichadzimira 2 minutes. Ari kutaura kuti haana kuzvinzwisisa kuti zvakafamba sei because unorova nechadzimira uri kutraya kunzwisisa. Ini zvakafanana exactly zvakafanana neni kundisvikira izvozvo izvi. An incident yandaikuudza shera yakamboitika kwandiri kungoti ndichibuda muspa joiner city kuchine spa mujoiner ndakangonzi nasecurity guard waba anondipa nguva yekubatanidza. Haana anotombopa nguva yekubatanidza. All of a sudden ndatombafa ndandatesa maoko angu kumashure ndichiti ndaakutosungwa, you know, like pfungwa dzakaoma. Ndakazotanga kubhiliva kuti but inini handibi mani handisimbafa. Ndaendeswa kwamanager. Manager ndiye akatozondidzosa kuvanhu kuti iwe nemagesero wakaita mufaniro tell me kuti wauya uzoba munomu waba here zveshuwa. Handina. Zvikanzi so what's wrong? Anyway, let's check the camera. Tione kuti what's happening. Kamera yako tooneko ndakangopindawo ndiri bara mushopu ndakabuda ndiri bara handina kana chandaitarisa, you know. Kamera ndakatozvisekawo but security guard akatotanga kuseka and by then ndakavhunzwa zita rangu. I forgot my name. Ndikatotaura zita remusikana wangu that time. Akazopedzera akutondiseka manager wemushopu kuti musikana wamuda. And fortunately musikana wacho ndiye wandandakamirira panze pakazoita kuti ndipinde mushopu kuti ndinzi ndaba. You get it? Saka akabva atofonerwa even in number unozoti yes, it's possible. Zvinoitika izvo zvekutika haupiwa nguva yekubatanidza. So ndikuimagine wangobatwa nzeve ukamona mamhanyiro anoita ropa here rinongoti saka no, please stay safe. So Katleko mukutamba mukuseka imomo kunoda kuti taure chokwadi. Stay safe because sometimes the moment yekuprocess it's not there. We are not strong as we think sometimes, or sometimes we are more stronger than we think.
zvinongoenda nepamwe asi chinosiyanisa mazuva. Mazuva anosiyana by far. Rimwe musachatanga nekutsoka. Aiwa kwete tsoka. Mimi ndikuti chokwadi kwete kumboti ari musave room kana kuti this is what we call normal. Especially let's say iwe uri kurumbu kwako yari kurumbu kwake. Unogona kutaura kutongobva mufungo in a good way, not in a bad way. Yakuti never ndakazviita inini nebhisa dzagayi wandaikudza kuti handitombomufarira ndiite sei asi mumwe musi ndakangogara so kwakungouya dzatigayi mumusoro mangu ndikati ndakumufonera ndimboti tanga kuti anaenda musuwa but pesi endaiti handidi kana kumuona achigumira kurodhi ukoko but that day ndakangomufonera ngoti zviri sei ngoda kunzwa voice rake asi ndasada kumuona kana aindinyorongozha ndenzwa asi musiwo ndakamufunga ndamufunga ndikamufonera ndakatoitira foni ndikati hey how are you long time but yes how are you madam how can I help you I miss you Exactly. but munhu wandakavenga andingazoti kuvenga is strong word munhu wanondoti ini naye handifana kucrossa mapatsi mamwe chete because blood red ariwirirane asi that day ndakaitira foni ndikamuti oh what are you doing ende shero mina ndikupezeka chiri fani chekuti pandakatega because ndasingadi kuti auye kunoku ndezvati akauya kunoka ndikangomujaidza kuda kuzouya kunoka anozondinetsa ndomuona akamira padhoo pangu mumwe musi ndozoita sei ndaenda kumba kwavo ndaenda kumba kwavo kuya ndikatosvika ndikatombotanga kutora but what's funny is pandakazisira pepe pandangomuti mavhesi yake maybe ndandarimbei panokuzinono ndo pandatoita uteni ndadangotsvagwa kuti mune hufu heva mune ekera mandatodzokera ndakatosvika ndikanyeba ndikasava chimwe chinhu chitongo icho pandakangoti mafesi yake ndikandati hei saka ndikakurosera bridge pese apapa kuti ndimuona zimunhu izvi akati pake kuti yes madam ndikati oh my goodness here comes the person ndatorwa uten ndikatoti ndakanditsvaga chakatiakusvota achitaura kuti mwari ndibatsire zvavo akangoseka ngoti kungodero kungoti maiwi ndingoona chifuka zuva rese kuti tasaturday yese nditongomufunga ndege ndimbonotamba naye chitandara naye kudai kungomuti ndanga ndatochinja rutu ndikareva nhema kuti ndanditsvaga chakati but don't worry ndikuziva kwachinowanikwa ndakachinja rutu zvakaoma so katleko chekupedzisira hangu indongotaura kuti because network yangu inonzi chichi ndinge chiri pamusoro pebhatiri bhatiri raakupera so the perceptions anosiyana zvandachingotaura kuti the way you perceive someone zvinochinja depending on how much you know about them. It also depends on what is happening in your life. Potentially it can happen kuti unosangana nemumwe munhu anenge achida hake asiri kuda kuuya achinyangira ari kutongokudza kuti kahleko ndiri kutokuda chichi, you know how it is, and then are so much full of themselves to the point yekuti unoti asi zviri nani kuti ndo munhu anotombodudzwa maproblem. Unogona kutosangana nemumwe munhu asingakuudze wekuti unoshuti saka akaroora here, akamboita sei here, asingataure even problem yacho, you get it. So you might meet an extreme person to the point yekuti unongotaura kuti asi at least anotaura zvake kuti ada kuzviuraya ari nani. Akomana akona munhu akaoma semunhu asingatotaure zvaari kuita, anongokurova bata figure out. Silence yakaoma. Kana ipapa pana ndisipo month yese pano akatombondifonera akati nhai kumbi kokunyarara chite takutya, ndakati ko munotyi mune zvamakaita here. So silence yakatooma. Silence itori danger. Saka izvozvo zvinogona kuchinja how you see your people, but what I can say, you can try to help wherever you can, but where you feel it's going out of hand, obviously even Mwari wako anozviziva kuti you have done the best you can. Unfortunately, there is a limit to magnanimity. You cannot be too nice in this world, too nice to the point that it ruins you. So there's a limit to that magnanimity. So please stay safe. We want you to wepa life panapa every day uchifara uchisekera zvauri kuita, not kuti ozotanga kufunga kuti maybe wakazobirwa.
You know how it works, but yeah, thank you so much, Shera. I'm happy with Ndauya for live and yeah. Katle, That was good to so see you. touching. I hope inini dai akasazoita drama rekuda kuzomudzipa sezvakaita uya anonga nemasimilarities sure haana here timasimilarities nauya uya pane munhu andakambonaro but he's not violent hake iye kuti like But do you also know that asada kushowa kamwe asada kushowa kuti ndo zvaari because Katlego unotaura nemusikana wacho neex wacho unotaura naye ex girlfriend kutaura kwandakaita naye akati like akadzima foni bvandipa nhamba dzemusikana achiti ndimubvunze kuti ari kupi kuti ndibvunze kuti friend yangu ari kupi like friend yangu iri panapa bvati fonera musikana wangu umubvunze kuti ndiri kupi chichichi kuda kuona kuti the girl wasiri kumuda here chichichichi saka bva ndafonera musikana ko asati waona ninge here chichichichichichi bvatanga kufonera vanhu kunoku chichi like achida kuona kuti reaction yemusikana kuti akanzwa kuti he's missing or something like that how will she react? I know this guy is dangerous. Ungaita go to that extent yekuda kunzwa kuti unoreacta sei ndikanzi ndashayikwa I'm missing. He wants attention. Very attention yacho kuti kufanana neex yako akafanana paukuti ndakuona kuti this is obsession. I can't say it's love. But also beyond. Maybe there is one or two things you should also not to blame it's you, obsession. but also he's obsessed. take some time also to identify. Akuda kuita sei? Like he's akuita unge actova obsessed neni, but in a friendship level ameno handizivi kuti ndingaitsanangure ndichiti chii, like ndichiti ari kuda spend time neni kuti pese toti anenge achindibvunza are you in your room, what are you doing, I want to come over, what now, blah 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 blah. And it's now tiring me. Zoreve kuti don't rule anything out yet. Zoreve. Once you don't rule anything. Interpret for me. Apa munhu ari kuti don't rule in terms of kuti kumunatsurudza here kuti chimbomira handikunzwisa. Possibilities kuti maybe ask rama possibilities or kuti like zvinhu titi chimbo explain atatenda kuzamufungira something like that. Ameno muti atsananguri don't rule what out. Maybe kuti asi like pauloti like he's not that bad what ndo zvandikufunga kuti don't rule anything out yet. He's not like my ex. Good, like he's not violent. She. Ndoza ndambofunga but asuzwa ndo zvaari kureva apa. I don't know chirungu chacho. Andina kuti maybe kuti ndataura kuti maybe he's not violent. Chi zokurwa musikana kuti ambofaka sweet. Oh yeah. Ndio zvaari kureva nditi. That's most like handiti this one uyu naiwe ungatuma vanhu kuti ndimuudze kuti mukomana kushayikwa kuri kungoda attention chete attention akutodhererwa zvake because uyu kadlega anenge ari soft spoken achingomuentertaina saka ndo zvaari kungotsvaga. And maybe you never know, maybe he wants to akutotora advantage because I'm a nice person. But ndakatomudza pane marimwe zuro pandakanopopota kukitchen kukafeteria ndakatopo ndikati ndikukumbira kudaidzirwa manager kuti ndakatoti you know what ndofanira kutoisa like kuti munhu wese wadza kumaofisisi kupi like I have to be kuwa tough because vanhu vese ndakutoona unge like they're taking advantage because I'm too nice. Ndogara ndichikavasekerera. So like ndakatotangira ikoko vanhu vahombe ikoko kukitchen ndikatoti please may I speak to the manager kuti ndatotsamwa dhii rachona kuti like
nditoti ndatotanga isusu like kutotanga kubloga uyu he's surprised kuti ndatozviita. He knows like handisi munhu wekuti ndingabloke munhu, ndatomudzinge kuti aya panapoti ndodzoka ndomubvunza kuzodii kuti I'm sure I'm not like that. Ndiri munhu who's very welcoming chichi, but nowadays ndoda ku like I'm trying to build those boundaries for everyone kuti don't pindirira, don't enderera. Ndosana ndautombotaura hangu kuti sometimes especially pamamuchitaura nyaya yekuti maqualities vakomana havanenge vane maqualities akafanana. I was also saying without even blaming the victim, we are not a victim, but without shifting the blame, ndainchida kuti also take some time to also introspect kuona kuti maybe there's a certain way you handle yourself around people inoita kuti attract some specific persons or some people, you know. So not to say kuti fake zvauri or try to change so much about yourself, but there are some things yokuti wakaona kuti it's really destroying you know, the way you are perceived or zvikuita kuti vanhu vari wrong vauye kwauri achinja chitochinja chero. So but ndikutofumira kumbi ndikufunga kuti maybe but ndikufunga futi kuti maybe this guy sezvo akabreka up nemusikana wake uya ndikuzomutsvaga kuti aone kuti achiri kumufunga maybe iya conclusion maybe arikuda kutosotesa futi ex wake achitanga ari kudana nani nakatlego so that ongomutadza kuti I can move on achida kungofixa ex wake nogona itika futi No, but no, that one is out because musikana wacho akatomuti please move on chi mukomana bamubvunza move on to where, to what, because my life I built everything around you. I can't move on. That's what he said. No, akatomubvunza musikana kuti akatomuti I've built everything around you so I can't move on. Why are you saying this? Well, I don't think he's the type to make someone jealous by achishandisa mumwe munhu. Alright. Hey, apakaipa. Tishandisa ako katime kaona kweka at least nasuri free asati anoka. Ndikutoenda kutomudhodha unoega murume imo. Asi anga achida kuuya kuno. Wati ndati murume imo muone uchida kugara uri wega. Pamwe akatoona kuti pamwe unonyanya kugara wega anenge achida kumbouyo kuzotifaraniwa. I love my own space. Ndofarira kuwatega ndichiona kuti meno kana uchinzwisisa kuti I understand you. Kubuda zvinhu zvandinofarira kuva ndega nekuva kutraining ndo zvinhu two zvokuti like ndingati zvandinonyanyaofarira kona. Ko pafood unomubikira here kana kuti anongosvika ongogara ongotarirana newe zvopera? Kana kuti anotonga kuda like we are not allowed to cook, no. It's not allowed. Saka ngatibvise tati pamwe ari kuna zviro nechikafu ndosaka ari kuuya. But I don't know hangu zvangu is something chakutongoringa zvangu kuti kana vanhu tiri kumacollege, not to say kuti kumacollege I'm not saying kumacollege kunoitika zvinhu zvakawanda kana zvichiitika ini handina hangu kuenda, but pane tumwe tumafavha twokuti kana twamune mutungetirana kubikirana yotaure chakati yoite sei ndaichiite sei tokuti kana wazobuda unoti mabata zvaimbofamba sei ndichazokushere hangu imwe yataitamba nayo. We were staying with girls in a space and you know unouya naye mangwana 2 hours ati conclusion asi unouya naye mangwana. No, mangwana haupo mangwana tia Monday. But zvinoita tichaguma ziva here madays yango munhu ari wordless saizvi think takukata 2 hours again. 2 hours. See you tomorrow, guys.
tingoita hedu marandom stories edu. Good night. Jozi. Asi pese pandinopinda ati handichapinda mubox manje cause unonyanya unonoka. Kana zvisinakidza kadiscussion yedu tichodzidzawo. Ona manje. Tichauya nedzinonakidza dzinonyaya kwete dzinorwadza. Hazirwadzi tikutodzidza unoziva kuti patobatwa topic inoita zvemental health papapa. Unozi pane zvinhu ndakanotisa vana vari kugara tichidzidzawo kuda kudzwa kuti vamwe vanofunga sei. Because hapana munhu anombofarira kunzwa kunzi guys, today we're going to start about schizophrenia. Today, wani unoda kunzwa zvezvo zvezvo kutokuti nhasi kuti ane zvemental health mashurawo. But anyway, zvinongoita interconnect guys, ngatizorore guys. Guys, good night everyone. Ndandite so ndakutanga nekubvisa Kumbi mubox. Good night Kumbi. That Katlego, thank you for coming. Good night. Good night.